Botswana's incoming president Duma Boko has shunned Zimbabwean opposition figures Douglas Wonzora, Sengezo Tshabangu, favoring opposition leader Nelson Chamisa for his inauguration in Gaborone today. Sanapenda mashoko anoshamisa anoonekwa kuti aiwa vakomana mafake opposition opponents emunyika yeZimbabwe vachizongosiyiwa vangoti vavava ma-invitation avo kana kumbosvika ivo vachizvititisa vakomana machangemakers. Sanapenda mashoko amudanyuka panapa kuti vasubscribe like turn the bell kuti mina muzimba anyora chiti this invitation signals a new democratic alliance within SADC, highlighting Boko's alignment with the progressive voices in the region. Wonzora and Tshabangu have been sidelined for their divisive tactics and failed political maneuvers, and they have often placed personal gain above party unity and democratic reform. Ndo mashoko anobuda nyogwa panapa nauko muna muzimu ainobva wanyora aiwa mashoko anotagwa naNelson Chamisa achitenda aiwa the Botswana president elect achimutenda kuti aiwa thank you Botswana zvakaitika kunyika kwenyu takatozvimirira zviitike muna 2028 apa tichimishatuya muchitondikorokotedzawo. Mashoko anotogwa naNelson Chamisa atiri kuona kuti Nelson Chamisa is very happy panguva ino achinasi kuona kuti chokwadi chinozongobuda pachena. Mukaona vanhu vekuBotswana vachiziva kuti vana Sengezo Tshabangu naNelson Ncube mafake opposition leaders, wati munhu ari muZimbabwe unofanira unge uchikwanisa kudifferentiata Nelson Chamisa nevanhu vakaita sana Sengezo Tshabangu nomuchitadza kuva differentiata sei. Panapa pari kubuda in element unyatsokuratidza kuti kana uri munhu ari muZimbabwe uchifollowa naSengezo Tshabangu avo aiwa amenoti unochida kutombobikirwa doro rakaita sei. Mashoko anobuda nyogwa panapa tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pina comment section yedu, so subscribe or like, turn on the bell icon.